imagine you later see woman. Mumu, you know that was a modus of the one of my wakambos. I don't know what I did. I don't know what I did. What did you do? I got one of the as a man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Out of my house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm not sure if you're a serious person. Maybe this weekend you have a bosom.
Maisha yetu tutakaronga ndiye this weekend kana zvabuda. Because my parents ati vari kuenda kumusha. Saka ngobaya kumusha mesha yangu. Utonorwa mesha. Mhm. Yeah, this weekend yeah. But they won't was meet man. Maybe after kana ndarwa mesha. After ndarwa mesha. Ah, kuti kungozvimira, kumira kwete. Ah bo. Ah but is there one saying that so soon? No shoulders and cars news. Wakuboa manje. Kuvazwa ita pasta wakuboa. Why my zita zvinhu zvamona? Huh? Isa ine zita panda kuona kuipa kwa zvinhu zvichikutsiura. Nah. Reka ndibaye ndokuona. Ndiko. Kurorama. Ah ndakuinda. Ah saka bo. Kana izasi namboro wa mechika. Ndirega ndeso. Hello. Maiju. Phone raka madam vai zvuti vauye kudheni tichisota nyaya yako yai. Eh tivauye kudhenda sana navo kudheni. Iribo. Saka sister, plus vakatokudandira ina nyaya yaka $50 ikoko yaka. Ah. Iko na phone yapinda. Zvikanzvika iko ndo zvandabvira gorisho. Tizi ndichabhomuka ngorodhi nchira nyaya $50. Ah zvakaoma wena. Izvo zvino ndofunga dzati nda kunogamuchira nono. I'm going to go to the house. Kati wo modera uchi. Asi zvinhu zvatoshata kutokupandukira. Hadugara nehama dzemurume. Nyaya iripo ndeikuti uri rofa. Ndo nyaya iripo chichita. Aiwa pa sister. Aiwa mira imunzwe ka. Apa gule zvimbo vaisi ai pa side because inini ka madira ndaizama kuita akandaida kutoda kusofta chimunhu. Aiwa ndo madira ndaida kuzama kuita. Aiwa majuna ndovaziva inini. Ndikutaura munhu ndinoziva. Aiwa sapa. Asi kunyara uzotaura. Aiwa sapa pa. Inangu apa ndipazivi zvangu apa bozi. Indaitolo rozama kusofto kuti munhu changu. Uri kuziva here kuti ndinonari kuyi? Uri kuziva. Kunyaya iyo iyo. Yeye ndadzira gweri iyo. Eh. Ndiyo iri kuvengwa nanono. Saka iwe uri kunyara here kuzotaura. Kana kuti nyara ka todi tomboenda. Tombonotsvaka kadurumbo tikakakakaka. Uwana zvivindi. Yeah. Unyatsa kutaura pane vanhu pambere. Kuona kuzorega kutaura. Nokuti mai joni yaka hapana nasingamuzivi. Ah, inangwa. Hapana nasingazima joni. Mushawosi. Imi, siya kwandiri. Zvisiye zvese maoko mangu ndichazvitaura. Ndotaura kana vanhu vaisi vaungana kana kudai ndotaura nyaya yacho. Yasazvisa. Nyabo, hai bhuzi. Ya, ndozvinoitwa vachirume. Ndakuzvifumura zvimai juniya vanonetsa handi ndokutsvakira chidoko. Ah, alright. Uwane zvivi. Skana. Ndembozo dzimba dzakaoma kudai. Kuchine. Ndakaenda kakunoona nichida unoona mufundisi namemufundisi ndakasvika vasiko. Ndakasvika kuna munin'ina wababa Juju Martin we kwakundinyenga. Zvinoi ndakudza hefu. Ngatange kutondipopotera. Martin here uyagara ndavakadzika we. Manje hefu hazitombozvinzwisisa izvozvo. Iwo ndavakadzi ve last time ndakamudyira mari noza akatenga jewelry iko second one. Sure. Apa ndikatomupa nhamba dzisiridzo futi anda vakadzi but manje hevhu wacho hasi kuzvinzwisisa takutorumirirodi baba Juju azogadzisa nyaya dzacho kuzi hana one time saka zvakaoma iyo mudzimbamo but kana hevhu achikuda ka anofanira kunzwisisa ka hanzi zvakaoma vasikana iye hazvitombozvinzwisisa izvozvo anofanira kuzvinzwisisa because ka iwo haungatombodana naye wakanomudza kuti ndanyengwa namatsini kurodza kuti hapana itoripo. Sure. But yeah, mean one deserves pfungwa dzevarume kuti dzakaita sei. Vanessa takutosvika kutopinda mumba macho ona kana varume vacho vachitadza kumuzvisisa kudai. Dzimba dzakasiyana unogona kutopindawo munenge muri right nokuti mune muchonzwisisana nemunhu wako. Kuti kudaro here? Vanhu vakasiyana. Aiwa ndatenda hamunonono mai ngoko. Ungoro. I'm going to go to the house. Yeah,
Ndinomuintertain to the fullest.
zviripo mama. Aletwa newaridzo. Hei naini. Mama anozobvuma here kuti mukwashango zoramba chingouya uya. Aiwa ndozvisina kana basa rese izvo. Ha? Ini ndidzedzi vako. Haipota vachitoyo kumba achinditora zviri pachena. Saka iwewe TK muudza kuti kwanzi namama. Chero wedha uripo wedha upo. Ngauye is free to come and see me. Ha zviripo saka mama ndichatotaura naye panchasangana naye. Hey, haumuzoti I'm very welcome and I'm a warm person. I'm a very loving person. Thank you, mama. You're the best. And this car, I thought I got daughter. Uchatonotika, azwe zvakarongeka mwanangu. Thank you. Mecha zvinzvinguva. Zvinguva vakati tsaura zvako ndopakati mama ipapa. Ah, makakosha. Tisaka bond ready soso ririchi. Strong boss tonzisisana. Izvo zvatobvuma kuti TK apoti uchumudza achipota achiuya achindionawo. Sa ambuya so. Ah, zviripo mama. Akuita ambuya chaivo chaivo vechi. Tsaura zvako kwana. Zvichizvano zvano. Right, munoona ngazi dzangu. Nyeri pano ndeuda izvo. Iwe Diane. Iwe ndo wandakadana iwe wakagara kuchizvira kuno. Martin ndazama vedu kuda kumira naye. Ndimusumudze wose munhu. Mozisi vakabva chizva chingokwesvaira. Ndokugara pasi na madhamu. Ano ngati zambe kuti Martin awane wechi license. Tamba mari kuti license $50 iya. Waenda wanotenga rimwe jewelry kune chimwe chisikana kuti waenda kuzoma kudii anenge asiri. Saka kuti titaure na Martin muro mutepe Martin yaye manje. Ndawane kutsiwe. Ndiri kufunga manje inini. Ndiri kutombo muvhundutsire. Hapati mose mozviziva pachi kuna Martin nondiriwo vasha. Saka plani yangu manje nai ndekuti inini mangwana takumutonga payaka. Ndichaisumuka ndose nda kumurova. Mundibati chaizvo. Kuti iwo my junior, ndikuti aone mukoma wanobatikana agwadziwe. Handiti? Mundibati. Ndikuti iye afinde kuti blaz vadi vagumbuka. Pamwe mabva kaona wahasha dzangu anogona kuita mukwani. Mangwana padari, mungu ndibata, ndi muruvi. Asi ndinoti iye angoona kuti hano mukoma wangu ndiri wagaona ndiriwo basi. Mungu ndibata chete. Saka mangwana tawirirana matiri ndiwawo. Tikuzama kushepa mwana wamai vedu azovawo munzi. Kuti mwana angu munzi zvinonetsa. Hezvo sapoti matiri. Aiwa mwana anozamawo. Azama kudii kwachiita musikana zvakadaro. Isu ngati zviti mangwana. Iwe Diana iwe ndiwe kukanaza matiri. Kubva chikura kuona zvari kuita zvonizvo. Ngati meze mangwana. I know it's okay, no problem. No man, I can't do that. I don't think any. As soon as I was there, I want it out. You know me, and it out. And it again, she managed to don't think it. Ndi zvakandoo mera anyway. Saka izai don't aro don't kuvadzisa nei. Ndosaka akakumudza kuti kabira pandaimi act rapo apa imbwanye murume. Haiti ende tapererwa zvisho. This is bad. We are done, it's over. But maybe zvone ta zvisiri. Thank you. Kumba mangu anofarira zvokusvika pako kuti nokwanisa kuya zvonotorera kumba. Kuzvona kumba? Anotofarira ngachoti TK haafanira kutoya kumba rekuona namudonde zvazviti like this. Kuona kuti hazvizobudi. But ipapo ka pane effect boze. Pakabuda nyoka ipapa. Ndobvo ndichizanjikusiya. Vanisiya njisara nchidonha pasa panchifonika. Asi mama uve kuti TK boy. Aire bokutongofarirawo mukwasha wavo imweya. Handaiziva namhamzi. Ndamutotakwa kana
family yenyu yakangoita chirungurungu kavo tiki shetena ndatona zvavakagara tomboona tiki zvara chirungurungu tizirepo ah zviripo apati pati nokaona sei akoka view kemusango akaka I'm going to go to the house. As more as you did that shit. I never wrong. My instincts are right. I'm not that sound. I'm not going to have a day, which I will do. That's the point, Martin. Martin, now I could have okay today. Such is wrong. He could do a money window, no, all doesn't suppose or no one to run. My grew up. Maria would look at the opening. You won't know some of Fazambana. Saka, you might think that they would run about the home of your home, Martin. Hope is not about as a coffee wolf. I wouldn't deserve it. It's nobody. Cook up your own fair deputy. You won't notion for what he said. I saw a person at the office of a couple of him. I know what you are hopeful should be because you are some point and very economy soup. No, I said, Martin. Tell you who owned a Martin. Pass up, I'm answered by the name. Put us not so bad serious. When I'm going to draw some of you know to bad city, you are look bad sick. My junior comes, I'm a woman and come and mutter something. You are look bad sick, only don't know. But anyway, man, you're Martin, you look on a new man. Don't watch a Martin, don't know what you mean. I'm not going to be able to do it. My junior, don't worry, I'm not. Next time, I see Pa. Mano could be Ghana. Can I go to and look with us? Where is the problem?
You have some nerve coming here. That uruku day pan. Zaita zee. Aye wakana shamari nyaza kunda kutisiva. Udo shita muna gangwa randiti. Nyaza. And this kudaka na shukuta rani. We are done. And this kuda say. Go back, go back. And this kuda uta. Nyaza. No. Exactly. No matter. Exactly.
Ambuya. Ah, I see. Martin. Even Munosin got shed the rich chocolate. Kumiko, Quake, and Akanga, and Akuya, and Bagu Tisiko, say, I'm an for number for now to Druku, we are Tate Muriquere, Mufundis Muriquere, and Weakumba. So Kununga would be a poor gun on a man, hello. Ever one of them, but on from my still one, but I'm sure you're married. Kelanga to find the neighbor's name. Yes, I'm sure to see what Diaga make it. Ah, my juju come. Never mind juju. Watanga futi. Hakuna mkadzomu na nongo nyengwa for nothing. Hani gani zvatoita action? Yani ngatoite ipo pano. Majujusa dark. Chiko wanatete ningarora. Musuno waichima katikwa hiyo. Ukatikwa wangu mrora ndimudaro. Ukonwa kuti kwa kusikira kei. Kana yena matini mukati. Can you imagine? Matini nhubu nhubu yonoziva matini nunza tu. On top of that, mofu. Nyasire. Matini onoziva. Ndio kusikira. Jana ajana ever right. Kudi. Ewa raiti, iwe ndi wakaita ni mati na hati anutano kutasa. Sae mshungo fanani za zwini mba junia. Kusele nesho mrora wangu. Kusele uchitikira mrora panyanyika ya mati. Wakutikira mrora hundi wete ite varpa juzi. Tukuma ya nukwa hiyaka ikitira mati. Kela kwa ikitira mati. Wajumi ikitira mati ni yeu ya zari. Tufane kudara. Izo shimu mwafu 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 zira imi. Samuti. Saduka mati shi ya zira. Sinaka na msore. I was like, kana pana shinja magona tete kunu zanya iyo ni ndicho ina mangwana tinoona ndinoona heavy heavy chamutsima chataura nae but anofara kurova matinda aita nhandu vera matinda kwa yose ndoko zvave yapera nyaya chimwe kwa kunaka kwechimwe yadopera nyaya haimona zvobisa nisa azviiti baba juju eh zvakaita matinda zviri wrong anofara mazitwa yes yadopera ndinotaura nae heavy kurova ime gona maiveni ndosundira nzvadzi kwa niko ipapa kuziya makapfeka izvo zvizvi zvamakapfeka izvo. Eh, my phone is a good sign now. Why did you put an anago? Huh? But you draw because all my information is what? Hey, dear to Tora. Eh, dear to Tora, and to take it. I'm going to see you, man. I'm going to go to the moon. Thank you for watching Magtom Media TV. Kindly subscribe, like and share our videos. If you subscribe, you will receive notifications every time we post a new video. And don't forget to ring the bell. Thank you for your support.